Archbishop venyu vakaimbirwa vakakunamatira chavakunamatira hachikona, saka munofanira kudzidzidza muwanenguva mazvo zvichiita kaitoshuva kuti leadership yenyu imbokuitisai makwikwi edzimbo idzodzo kusvikira makore mairi matatu munenge maakuimba mune madzokera zvapupu pakare pamavambo ayo wozi makorasi akazouyawo nekuti kwaivambawo masangano zvazvisingagone kuti vamwana vanga vasingazive nziyo dzacho, saka kwaizongoitwa makorasi pamwe aizongoti itoisa mazwi kumbira masimba jehovha, saka vane vatopedza saka ambo makorasi nyika asi nziyo dzaiburitsa basa nekubatisa basa minana nezviratidzo zvamunonzwa nemisasa yese yaiitwa vanhu vachipona pazvapupu vaipona nenziyo idzi. Saka youth leadership kana zvichigona kutoitisa pagore panoita rumwe ruyoko runokukudzwa rine basa rinenge ratoshadzwa nemayuth rekuvhurira Apostolic yaarchbishop pai pakare, handiti nekuimba uchiteerera zvako rwero rwako ruchipinda mumusoro, manzwa acho achikukonekta nedenga pasina kumuchira zvekufema. Chinenge chakukosha manzwi ari kukonekta nei, kana ari manzwi rwuri rwiyo rwekuchema, kana rwuri rwiyo rwekurumbidza, kana rwuri rwiyo rwekukumbira, zvese zvichinyatsoenderana. Uye vanhu vacho vane vakunzwisisa kuti pakanzi ngatichiimbai ipurogiramu yei, mamhepo aya ekuimba zvisingaenderani nepurogiramu iripo anombapera mamhepo akabata. Ameni. Gozi tikati right, tine urwere toda kumboita dariro revarwere vese ngavauye vagare mudariro. Takukumbira chii? Muimbi aimbe vari vanokongorera vari vano zvazvinoita so ndezvekuti kudenga kuna mwari vakarongeka, kudenga kuna mwari wemadhisyungoro, kudenga kuna mwari nemanotsi. Ameni. Zvino zvamunovaitira izvi zvimwe zvavatombotarisa zvoza hazvina kurongeka. Vari vakarongeka number 1. Amen. Paunozvachinzi vakagadzira nziyo dzokuchema Josiya vaimbi. Kunoti kune nziyo dzekudii? Kozova nziyo dzemafa, kozova nziyo dzomuta. Ya, chiwerenga vapisani mochinoti rwuyo rwomutambo. Amen, amen. That's it.